TV atibatike zvechopu yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai ma-updates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Right, muri Zimbabwe panapaita nyaya iri panapa yandangoti ganze ndingomhanya nayo tingokuonesai kuti mukwanise kunge muchinzwisisa zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika, even nema-developments. Handizozivi zvangu kuti where are you guys watching me from, but kana uri kuiling aiwa zvakakosha kungotizivisa kuti aiwa inini ndiri kukuona ndiri kunyika yakwati kati kana kuti nzvimbo yakati. Zvakakosha izvozvo, munotipasa manyemwe zvinoita kuti basa rirambe richienderera kumberi. Right, iko zvinezvi tine nyaya iri panapa isina kunyanya kukura zvayo. Right, muweekend umu pane zvinhu zvakaitika. President Emmerson Mnangagwa netimu ravo rese vanga vari kuchechi yemasowe. Handiti I think vazhinji makaona zvanga zviri kuitika kumasowe ikoko. Saka inini ndakati ina handingakuudzeka kuti vaenda kumasowe munozoti vanozoenda kunodiko kumasowe. Zvakawanda zvamunongonotaura ikoko. Azoenda kumasowe azonodai vaita sese. But inini ndinenge ndakamirira dzangu nyaya kuti dzibude, mascandals angu ikoko kuti abude ndozouya ndotanga kuti kuzvitaura. There is a guy anonzi George Charamba. He was part of the delegation team akaenda na President Emmerson Mnangagwa ikoko. Makaona kusanganisirana ivo Mnangagwa vakapfekedzwa gemens. Rimwe timu rese Anatino Machakaire was there vakapfekedzwa gemens. Security chaiyo yanga ine mazipfuti yakapfeka magemens. They were there. Unozoona if you want to check kana mune maphotos acho, I want you guys to simply zoom. Uchaona vamwe vasina kunyatsogerwa musoro vangangone bvudzi bozo vava kumasowe vanokota rumesa nokugerwa mupara varagondo. But vaya vangakarowa tumakati vakaitwa sevese vaya. Right, lavo timu iroro rese, handiti itimu zhinji racho resecurity vanga vakagara vakakomberedza ED. But hamukwanisi kunge muchivaspota because of nyaya dzekuti havasi vese vanga vane mazuda. But vamwe vacho unozongotarisone vakangoshata nemazifesi akapwanyika vaya. Unongoona futi kuti iro zitimu dzimusecurity. But all those guys vanga vakapfekedzwa magemens. But there is this guy anonzi George Charamba akanyimwa gemens. Charamba vakaramba kuti apfeke gemens. Zvitoridane kuti upfeke pamba. Ndikunonokerwa ndinyatsosvika pane nyaya. George Charamba akati asvika kwega magemens vanochipuwa zvikanzi chimwe chacho chimwe chimukuru chachiriko zvikanzi uyo akang'ora akasviba hafanira kunge achipfeka gemens anoninga anosvibidza chitendero. Zvikanzi ayoko ainga vamwe vari kupfeka zvikanzi vamwe vangatopfeka zvavo, but not this guy. Zvakashamisa vanhu vese vanga vari ipapo. Why iye ega osara chinzi hasikwanisa kupfeka gemens, vamwe vakapfeka magemens? Chii chakadaro ichocho? So pane nyaya dzakawanda dzinozotanga kutaurwawo. Vamwe vakuzotanga kuzobuditsawo within my sources vamwe vachati no, this guy chachitika ndechekuti vakati mushonga chaiyo inowanda pazviri. Unozati pane pakazotaurira zvakawanda pakachinjirawo mashoko akatozosvika pakuramwa. This guy I'm not interested man, hazvina basa zvemachechi zvacho itai. But you can't do that when you are spokesperson of the president. Iwewe ndiwe spokesperson, so unofanira kunge wakaita se wakakula. Because at the end of the day imimi ndimunoenda kumapostori muchinonyengerera zvamuri kunyengerera, munenge muchinopombedzerwa ameno kunodzikamiswa ngozi, kunodzimirwa konzi kudzimura ngozi kuita se ameno handinyasoziva zvinoitwa shona dzimwe dzadzo dzinoita kundivhara. Ndimunenge mafambira zvamafambira kuningwa zvakafanira ukasvika kana even panga pabasa pevanhu une mitemo yaunoudzwa ipapo kuti iwo itadai so like ndakambozviona. Even if you go kufarm kune mutemo yeko unondosvika pane munhu ari kutochengeta huku chaidzo obva wanzi mauya kunoku zvakanaka bvisai dzenyu bhutsu mupfeke majomba tipinde mukati, kana kunzi right kana mune dzenyu dzodzitsikai zvimvura izvi zvakasviba izvi tipinde mukati. Ndomuti auzoti dzangu idzi it's a formal shoe, nice shoes, look now, why pendinganhingiriki ndingonitsikisa madhaka. Unongonzi baba kana zvisingaiti is better kuti musapinde no matter kuti waenda kupi kana kuti kupi. Ndo mutemo unoita se unongoiswa unongosvika uripo. So ndo yakanobata George Charamba. George Charamba was very disappointed, was very angry. Nekuti dai nyaya inga iripo imwe yanga iri kunetsa ndeyunzi kune vanhu vari kunzi vari kubata mushonga kuti varambe vari padhuze naED. Kune vanhu vari kunzi vari kubata mushonga kuti varambe vakadzimaidza murume mukuru. Saka all those guys man anenge kuti saka inguva yangu here yatokwana, ndatofumurwa here panapa kuti ndanzi ndo zvandingange ndichinzi ndiri kuita. Saka manje kana vazoona ndazonyimwa gemens, ndarambidzwa kupfeka gemens, vachafila sei? Handiti muri kuona.
saka zvangonditira fani because George Charamba pa akatoenda ikoko he was smart for the first time, anga akagerwawo musoro because we all know George Charamba is that guy wokuti akame musoro. I don't know why, maybe ndo mhiko dzacho dzokusakama musoro, saka manje anganoti kuti ndichienda uko ndisina kuningira zvinoita se zvinonosvika zvikanondikanganisa pamwe, maybe mhiko dzake dzinomuita asakame musoro. I don't know kuti chii chinokonzeresa ipapo, but akatoenda akatogerwawo zvakanaka sevamwe, batosvika vapfeka tumagirazi iwe bvisa magirazi, upfeka magirazi pane zvinhu zvacho zvanga zvingoti zvekuti filonga ari kusaizwa ka izvo kupi paunobvisa magirazi paipa vakomana vaya kumasuwo vanoona kungodaisi kuti kuti uyu ane maziso egudo ameno zvavanoona imomo kuti unotikwadzisa unotipedza. Saka guys ndiri kuti iri zidununu iri chii chaizvo zvichikuita kuti iwewe pavanhu vese woitwa zambiringa munyemba. Saka zvoreva here kuti iwewe utori ivhu kudarika vanhu vese wangoenda navo? Zvangonditira fani somhuri yeZimbabwe ndikati izvi zvikaizvi zvaita kuti zvandibira attention yangu, because inini attention yangu inodhura ini, ndagara ndichizvitaura, munozviziva kuona ndava ndataura nyaya yako unenge uchipisa panguva yacho. Ndinongopika nyaya dzinopisa, vanhu vanenge vachipisa panguva yacho, ndotaura kuti ningi zvakadai iyi yandikurira, yandibvutira attention kuti aiwa why muchidaro akomana bo here George ari kutsvagira vanhu vanokurosta guys, hapana ari willing murostere, arikanibodisa someone George ule rinogara zvinondirwadza mwana wangu ndichiona vana vadiki vari kubhuloka vamwe vana vadiki, kuitira kubhuloka generation isati yambozikanwa kuti iri kuuya ive neupenyu hwakanaka, nokuda kwemunhu wani nekuti wapiwa peanuts, waporomiswa. They are then put something on the table for you. They are promising, if you do this, we give you this. It's a promise, it's a credit. Kushandira chikwereti. Kushanditirwa chikwereti chosingazuti mari yauri kuzopiwa. Ndizvakatiwa kutendo matinyararika. They are using with a credit. There was in his mind, in his power, to block the legacy. Yevana bedisiso, ne future yevana, nevasukuru vedu. Kuti vave neupenyu hwakanaka, vakavharirwa naBenson. Semune zvakatwa naDouglas Monzora. Semune zvakatwa vana Mekupe. Semune zvakatwa naTendai Biti. Ivava naJoyce Mujuru vakavharira Tsvangirai. Iko ine kwaakuona kuti Tsvangirai wakakosha Joyce Mujuru nokuti wapera basa. Chava chisingaperi chinoshuva. Hakuna wakambotambawo mhandara ruviri. Ndio vana Joyce. Chitambawo mhandara ruviri tione saipapo. Kurova richitonga ida mavice president ruviri tione saipapo. Munhu wese waunoona kuleni ndinoanazokudza chokwadi. Ari kutorwa nezano PF achinzi uri MP, iwewe uri minister of this, iwe uri chakati. Aiwa. Havana chavanoda pauri. Vari kuda legacy yekuti ugone kubhuloka hama dzako namadzikoma namanasekuru vari kupikisana nezvinhu zvouori zviri kuitwa nezano PF. Nhati zvinovafadza ka kana vachidiwa nyika yakanaka ma1000 nama1000 anouya akafa nevapenyu vari kudzoswa yachibva paSouth Africa. Vaitsvakei kana nyika yavo yakanaka? Taitomboshanda muZimbabwe, taitomboshanda mugovernment sector. Waitakasiya ungashandiswa kukoredzwa peanuts ukanyiswa matuzi vamwe vachikanyamataka asina matuzi neminzwa. Imondo ndokanyisa vanhu matuzi neminzwa. Munhu wese ari kuzaro PF ari kukanyiswa matuzi neminzwa. Madhoti chaiwo chaiwo.
nokuti kana uchida zvinhu zvisina dignity nelegacy yeupenyu hwako uri kukanjwa matuzi pamhene uchiona kudai. Ndezvakatwa Benzema, ndozvakatwa ZANU-PF. Ndoda kuti ndikutaurire chokwadi. Wese washandiswa neZANU-PF nyarara kuti zi unobuda pachena ega kubva kumasoja, mapurisa, kunani, mbuka idzodzi dzinoshandiswa. Vana Mudhenda nhasi vari uchamuzwa Mudhenda wabuda obudisa zvakavanzika zvamamusikazivi, asi anongozva kuti haana zvaanotita. Wese ari pachigaro chaakapirwa kunzi Minister of what, Speaker of Parliament, MP, Councillor, what. Wese vanakirisi Mutangwa vachadzingwa ikoko asara mabhonzo. Voona kuti vamwe vavo vese azizavo vakatogadzirirwa madoro amagadzirwa. Saka ngavachida ikoko vandoprepare vana vagowana kubika doro ramagadziro nokutenga makofini nokuisa matombstone. Ndokuri kuzoenda vanakirisi Mutangwa. Manje unotengerwa tombstone sebamwe majenerali ose akanga achitsigira upenzi vaMugabe. From 2017 until now makatovakirwa matombstone. Vakatendavo zvakanga zvitaurwa naTsvangirai ikene vari vapenyu vakaurawa naye wezinyoka rako riri muhuro, uye wezinyoka rako riri muhuro redikafa. Fucking shit. ZANU-PF uchi wakapinda mujere wadya nyasi kwemwana wavanhu. Chidharavo chiya chekuti ZANU-PF uchi wakapinda mujere wadya nyasi kwemwana wavanhu. Ndo uchi hwamai yake wakaita zvokurepa nyasi yemwana wavanhu.